Advocate Nelson Chamisa vauya vachisimbisa masupporters avo, vauya vataura mashoko ataona kuti aiwa, mashoko awa ari kugodzwa nesituation kana necrisis iri kuitika munyika yeZimbabwe, nekuda kwemapictures mamwe abva akakambana ataona kuti aiwa, ari kunyatso kurwadziwa deep inside his heart nezviitiko zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe, nethe economy kana unemployment. Sanapinda mashoko anomuda achiaddress achitaura muzuva ranhasi. Aiwa, ndoti bva subscribe, like, turn on the bell icon. Anoposta mapictures amuri kuona, aiwa, evakuru amuri kuona avo, madhara amuri kuona kuti aiwa, vakagara pasi. Mapicture aya anoratidza kuti dzimwe nguva kungava kupererwa kana kufunga kuri mumaminds avo. Oyanyora achiti, "Fellow citizens, I'm so heartened by your support and loyalty. Zimbabweans from across the country and beyond, young and old, remain undeterred and unshaken by the oppressors' tactics, sideshows and tomfoolery. Thank you, Zimbabwe. You are very clear. I love you. God bless you. #GodIsInIt." Tiona panapa ari kuya achivatenda achiti aiwa, kuramba kwenyu muri loyal kwaari. Ari kuya achikutenda achiti aiwa, mufanira kuramba makadaro, achiona kuti aiwa, the continued crackdown iri kuitika pamaallies aNelson Chamisa. Vatikaona aiwa, vanhu Amos Chibaya, muchiona nevamwe vana Jameson Timba vagara varimo muusungwa, avo vachiramba vachi repression ichiitwa pavari. Zvatiri kuona kuti aiwa, macitizens panapa vanoluza hope. Tinoona kuti kunyange nevamwe kuHarare, masupporters ake vanotoraudzira vachitobuda vachitoenda with the ruling party. But toona Nelson Chamisa ari kuramba achiudza vanhu vakaramba vakabatira paari achiti aiwa, rambai muri loyal kwaari, rambai muchimutevera, noda kwokuti Nelson Chamisa, he believes kuti change is coming soon. Mutiudzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, sanosubscribe, like, turn on the bell icon.